Right, mumastreets esocial media imo mandinoswera nichiona inzwa ndatotaura zukuru nyaya dzangu ndiri kudzitora mastreets esocial media dzatinofambira munototiona tiri panzvimbo tichitoita zvatinenge tichitoita idzo dzatinenge tafambira, but idzi ndati nditaenda topa zidisclaimer kuti musazondituke. Inyaya yandaona mastreets esocial media, ini kungotora nyaya ndouya nayo panapa, mungazobvapo muchindisora nekundituka. Aiwa, nyaya iri mastreets esocial media. So ndichitoti kana unga usati wasubscribe paSane TV, mukana uchiripo kuti udi usubscribe, wotena on notification bell kuitira pega pega patinouploada mavideo, pega pega patinounza mavideos achipisa sezvozvi, you will be notified. Ndichitoti zviri kudii kwese kwamuri vazukuru vangu. Nhamba ndo dziri panapa. Ukangoda kutibata ukada kumbotaura nasekuru, sununguka. Sekuru munhu akasununguka, nditi ndiri munhu wevanhu. Ndishandisei sasekuru wenyu, musaite zvinokunetsai vazukuru. Moshaiwa kutotaura naye, moshaiwa anomira nemi, sekuru aripo 24/7. So vazukuru, ndauya kuzotaura nyaya yandasangana nayo post riri panapa. Ipost riri kuratidza kuti pane zvinenge zviri kuitika kubackground muforward in faith, handiti kuzozayoja forward in faith. Handisi kuda kuzotaura mazita evakuru, handiti pandoda kutaura ndakatarisa nepost iyi zviri kuratidza kuti zvoni sekuziva kwenyu kuti mukuru vakura, handiti vamukweguru vadi vakura. So pane vamwe vanenge vachitotarisawo pazvigaro ipa. Nyaya yachona kwanzi ichafumurwa zvakanaka. Sometimes zvimwe zvinhu zvinotukisa zita raMwari zvinotangira muvanhu vane udyire, handiti so it's better kuti vatange vatoexposewa vasati vakanganisa nekuzosvoresa nekutukisa zita resvondo zvikuru sei neramwari. Haresvondo rogona kutukwa harina basa, but zita raMwari, handiti so hameno zviri kuitika. Posta yacho ndingouya nayo mungozvionera vazukuru. Munhu ari kuthiretena kuti kuzoexposa mukoma wari panapa. Hameno kuti zviri kuitika. Zviri kuitika vazukuru. Comment section. Tidi kuti zvizoita sezvekwamwazha zviya. The Africa Apostolic Church yekwamwazha muri kudzidzwa nyaya dzachona nemasplits atovako kare. Hatidi kuti svondo idaro, handiti chechi inofanira kutoratidza nekulida by example kuti nyika inge iri inoteverawo nekuona zvakanaka kubva pachechi. Aiwa, ndini sekuru wevanhu tobata kwese kwese. So ngataura comment section kuti munofungei nenyaya dzemachechi nevanhu vanonetsana nekurovana nekutukana nekudidi yakamboitika kuFM makaiona iya. FM kwane yakutonzi Apostolic Faith in Zimbabwe neoff Zimbabwe. Vanhu vaita zvibhakera mumachechi. Amen. Ngataura necomment section. From Uncle Send, the only Zimbabwean uncle. Much love.